tisenda dzoka zvakare neimwe nhau yakatenderera zuro wese yekuti chikomana Jamasta to the Jamasters chakazondobvisira lobola kunani kumudzimai wavo vanova Mighty Chafa zvinova zvakadii zvakatendera chikomana chemabhandi chikomana chemascrew banduru Jamasta wandiseza dum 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 ndo chatikuta nezvacho ichocho kuti chakandobvisira roora Mighty Chafa. Vanhu vakafara and ndinoona kuti panhu apa panga pane vanhu vakawanda kuratidza kuti they are very happy excited kuti Jamasta woenda kunodii kundobvisa roora irori. Zvikanzi nevanhu congratulations, comments as usual we do comments tizwa kuti vanhu vangu vachiti chii pamusoro penyaya dziri kutendera idzodzo. Zvikanzi congratulations, love how he didn't switch up. Vamwe kungozikanwa nezimselets akutosiya chi mukadzi wake wekare ndivamwewo avo. Sure uyu abva atoroora kwete kusiya mudzimai wake. Well done. Vamwe vari kungokurunga zvavo mahara handisi kuti zvachirevei ipapo. Congrats, udzidzisewo teenager redu rine 40 riye. I don't know kuti anga achireva ani zvakare. The only person wandoziva ni kuti unonzi teenager rine 40 years. Ndisi tena dadesi. Saka kuti unoda kuwadzisa kuti tena dadesi hana kuroora. I don't know ngareva nhema ipapo. Mukupisa mukuru, keep it up because vamwe kungoita mari, the first thing that comes to their mind is mukadzi wandinaye haachaiti. Keep it up, Jamasta. Vanenge vakutonatsa kutoti iya old style chega ndinotsvaga new style and the new style yacho ichivatete namaundi futi inokeka kuti ichirya mari yese kusara munhu wasumbunuka wasara uri pazero ground ku-ECD ndokwaundosara chaiko nekuti unenge uchida kuenda kune vanyowani vachoni asi vanenge vasingatso kuhwisa kuti mumba kana mukashayikwa mavheji musi iwoyo munokwanisa kumborowa sadza nemukaka. Iye chanenge achida chicken pizza. Amene kuti ndezvimwe zvinodiwa nevamwe vacho vanenge vari vanyowani vavo. Finally vanhu vaya vazomutsara mari. Sikuti vanani ndofunga kura kuti vanatezvana. Wagona wangu kumira neakamira newe usati wazikamwa. Congrats Jamasta. I respect you young men. So Anita Jackson wanga ari wesimo house here. Zvikanzi no, zviya zvaive zvevidhiyo kuti rinyatsa kupushika richiinda. Read between the lines wangu. Handiti, I'm sure it was just a joke. Handitika nevamwe avo. Congrats babana Mighty Chafa. Mabanduru ava kuzowanda manje. Blessings. But vanhu kuwandisa kungechi yato wedding here. Who wouldn't want to attend that event? Jamasta is now a celeb. Saka ndiani unotadza kuti kana Jamasta kanza ari kuroora ukona kuninda ipapo. Unotoenda mageto youth ese kudaka tozonzi chirega kuuya mimi nekuti mukauya kunozowandisa vanhu. Zvina kushata. Zvikanzi zvakare patichi ndazvionawo vanhu vakati wandei zvikanzi kandi ma-US here paita roora kare celebrity muri kurasika papi munhu akaita more than 1 million viewers 2 million viewers amira kuti amamiliyoni mangani izvozvi paYouTube anotadza nei kuenda kunounganirwa nevanhu vese vakuti vaone chikomana chiita kubvisa pfuma racho kana zvina kushata. Zvikanzi nevamwe vakanzwa kuti Mukwasha is making hits vaida kumutsara mari. Wakanyanyisa, much respect bro, hazvisi easy pazvimu isi. Kwasara iwe, handisi kuti unonzani uyu. Zvikanzi ko iwewe, I need more motivation, ndozoitawo. Wona kufarira chi, ndiroore zvako ndoda inini. Not many do this, wanga wakachena maskuru bandiro. Well done shamwari, nekurwadza kweeconomy watogonesesa, it's never too late. Nemuwandiro wakaita vanhu ava, vobva wabvisa $500 zvokwadi kunogwadza. Munhu haapedze kuroora saka chero $20 anenge arwisa. Thanks a lot. Kana $100 ndichikuru ndechekuti waenda kunobvisa. Zvakaramba zvakadai ndogona kuzogara ndega ndisina zvangu an African print nevamwe avo. Hatidi vanhu vanongogara mahara. This guy did well. I'm proud of you. Well done, Jamasta. Congratulations, wangu. Kwasara imi bro anonzi Luisa handisi kuti anda nezvei. Agona.
Carolina yakapera kani handisi kuti nawe kuti vanga chiti nekuda kuti kumba kwakuna vanhu vakawandisa here I don't know. Congrats Holly, ini ndakutoda kuimbawo cause zvinenge zvinobhadhara. Congrats he who finds a wife finds a good thing. Well done bro, thank you for honoring the mother of your kids. Now child handisi kuti angada kuti chini zvikanzi mpinga kwasara Bugatti. Saka no one is scared of Carolina here ndivamwewo avo. Vamwe akatomutukira izvozvo kuti makuda kutotanga kutozivisa panapa. Zvikanzi Jamaster wakapedza masports. Congrats handle. Makorokoto makuru vazhinji hatichataura nekuti hazvinei nesu. Vamwe vakati zvakare zita remwana Jamaster watiregerera. Mukwasha akarongeka tezvara vakati vakuda selfie no damages. Uyu ane hunhu uyu and future congratulations mabhanduru. Ndiwo makomenzi mazhinji anga ari maskuru bhanduru kupi kuma streets iko kuti hazvina kushata. Very impressive. Hezvo ndo kuti zviende mberi. Ambuya natezvara vanowedzera mablessings. Love and respect, wish them well. Vamwe vakaibvisa mari asi munhu atoenda kare. Tivamwewo avo. Ziya ragara rinobhadhara zvokwadi. More blessing babati chafa. Ndio ndiani ndivamwewo handruko tikuda futi wedding ipapa rakakona kuzoita zvikanzi it shows ubundu. A lot of things a lot this opera disappear after blooming in the arts industry, but he decided to be different. Ndiani ndivamwewo tichiri ipapo zvakare tirega tindobata kunhau yechi ya levels na DJ Tamuka avo vakaenda vakandoita battling yavo ndofunga vainzi vanofana kuti kuti vaite kuti vagowina $2,000 US. Asi tichiri ipapo zvakare pa $2,000 US ipapo ndakatoona hangu video yacho kandikaona ndambona kuti saka battling yacho yavaita yaivani zvekaingotangana kuti whatever kwangu ariko wherever place yangu ariyoyoyo it was nice, it was caustic. Pasi apa ndatonotisa something kuti I don't know kuti ndo trending yakuitika here kunechi vanhu vanenge vatsa malive yayo kuti muzasi umu muflow umu panenge paine pane zvezvipenya zvitange zvikuti gejegeje zvibaka hazvina kushata zvinhuwo ndofunga zviri kuitika zviri kuuya mazano zvekuti muzasi munesa zvimabox zvinenge zvichiita madesign zvakanaka zvakare nekuti even isuro kune TV yacho zvakazobuda zvitange zviri kuita mabox handisi kuti zvaachinzi chizvozvo zvaazvichimheya zvichienda musky airless. Zvitaita izvozvo zvanga zviri airless zvakaita blues tamasecos. Tobva ipapo tochinda zvakare pakuti kudivira levels. I don't know kuti vanga vava nemageto youth ese here kana chichaitika nokuti vanga vane like chikwata chavo chadokosa kuti vanhu vanga vari sure vanga vari supporting vachisupportani levels vakatenderedzwa ikoko nelaptop yavo voridza masongs avo ese ayaya vakati uyu murungu uyu uri kunzwa here machuni angu uri kunzwa here titobva tachirege tinoona kuti ko DJ Tamuka how far pepu takanachiona munhu wananga ane hembe tsvuku saka DJ Tamuka versus DJ Tawa levels ava vauya netimu gurususu akaya nemunhu wani pandazoti gare kune mumwe munhu asi wangaita sekuti mupfupikei anga ari koku ndatozoita zvekuzuma indikati panenge mane munhu mumwe wechitu ari kusapota DJ Tamuka zvakare vanenge vanoshushina chirungu zvavo DJ Tamuka vachoni vanochisvina vachiita zvavanenge vachiita zvizvozvo vachiita vakadai kuti do laptop yavo oita zvavanenge vachiita izvo izvanhu vanoita mudj lo sinoti chazoizivirepi mudj lo yacho ini yavanenge vachiita kuti zvii zvinenge zviitika zvikanzi vachiita zvekutenderera kudai so vachikihihidza kati we don't know zvokutoti papa taenda tazvifunga kuti tachazova representa madj achoni zvakare kuti vanga vane zvavanenge vanazvo muzvi vachinzi ayo uri kuziva here ichi changu kana kugospel ndinosvika tiziviwo tiitaita bweri zvatikwanisa kutaura tochibvapo tenda pane yekupesera yebhazi rakandwa matiyegasi. Bhazi iri ranga riri yero ende asi kunonzi mapurisa akane matiyegasi aya vazobatwa vemutemo vanyora kutwitter vazobatwa zvavo vakanzi vari kutsungwa kwasa kuti handisi kuti vanga vari 8 here then anga achidhiraivha bhazi anza ndo anga asiri dhiraivha chaiye anga achidhiraivha nemutauti saka zokuti mutauti ndo uya vana windiri kwati vana chii ndio wanga achidhiraivha kwasa kuti wasungwawo asi mapurisa asungwa nekuti vaita zviri pamuchero unganokanda matiyegasi mukati mebhasi saka ungaida kuti sei anana kuisisa kuti what was the logic behind kukanda tiyegasi mukati mebhasi
makazara vanhu vamwe vakati kokadama mune vana ndi vana vanotofa here imomo mukati imomo wai makanda matigasi mukati mebhazi bhazi rakamira madi kuti vanhu budai mozokanda matigasi kune wanga aramba here kuda mubhazi macho pamamuchikanda nekuti chishamisa nekuti ivo vakanda matigasi asi vakanda matigasi vatanga kumanya vachitiza zvakare saka kuti vanga vachifunga kuti vari mukati umu vari kufema sei mavakandira mukati mebhazi apa mamakavharwa vachiti jamba ripamusoro pechi nepamahwindo apa dhora kudanga toramba kuvhurika nekuti chiudzi pangu chachazarisa imomo saka kuti zvoni hapana kuvara here mukati imomo mebhazi imomo kana kuti chichazoitika ndosandokwanisa kuita se kunge ndichitaura zvangu pane nhau iyoyoyo yebhazi ro asi kuti vemutema havana kuchifarira izvozvo saka vateka action ndaiona hangu twitter choni ichitenderera ndikati zvava kushata chokuzvitaurawo pano sizvo zvandichi mapurisa charangwa ndozvandokwanisa kutaura